Mangwanani akanaka muri Zimbabwe, mangwanani akanaka vatendi, mangwanani akanaka kune wese ari kunzwa shoko iri randiri kushumira mangwanani ano. Regai tikota musoroso ndinamate baba vedu naMwari wedu muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai nemangwanani ano nenguva ino yamatipa kuti goverane nevanhu venyu shoko renyu. Ropafadzai umwe noumwe uchanzwa shoko iri, ngaripinde mumwoyo, ribate ushe. Ropafadzai nyika yedu, ropafadzai hurumende yedu, ropafadzai vatongi, ropafadzai vabati, ropafadzai vakuru vemakereke, ropafadzai makereke enyu. Nyika yedu inatswe, irapwe nemi, iitwe zvakanaka muzita raJesu. Amen. Mangwanani ano tinotenda Mwari vatipa mukana uno kuti tisanganiswe zvakare tiri vapenyu panguva yeshoko. Tichipinda mushoko redu muri yeZimbabwe, ngatirambei tichita zvakanaka panguva yechirwere chiripo. Chengetedza utano, chengetedza mirayiro nemitemo yatinounzwa neveutano. Mamask ngaapfekwe uye tigeze nemasanitizer, tigeze mvura, tichengetedze masocial distance, tisaunganikwa pese pese panooneka vazhinji. Nayo ayo mashoko Mwari ngatiitei zvakanaka. Tinoda tipinde murugwaro rwedu zvakare watinowana kuna Mateu chapter number 2 chaverenga from verse 1 kusvika paverse number 9. Jesu wakati aberekwa paBheterehema reJudhea pamazuva amambo Herodhi, tarira vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva, vakati, uripiko mambo wavaJudha wakazvarwa? Nokuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva, tauya kuzomunamata. Mambo Herodhi achizvinzwa wakamanikidzwa neJerusarema rose naye, akakokera vapirisita vakuru vose navanyori vavanhu, akabvunza kuti Kristu uchaberekerwepi. Vakati kwaari, paBheterehemu reJudhea, nokuti ndizvo zvakanyorwa nomuprofita zvichinzi, newe Bheterehema, nyika yeJudhea, hauzi muduku kwazvo kuvabati vaJudha, nokuti kwauri kuchabuda mutungamiriri uchafudza vanhu vangu Israeri. Zvino Herodhi vakadana vachenjeri vari voga, akavabvunzisisa nguva yavakaona nyeredzi nayo. Akavatuma Bheterehema akati, endai munonyatsobvunzisisa zvomwana, kana mamuwana mundiudze kuti neniwo ndiuye kuzomunamata. Vakati vanzwa mambo vakaenda. Zvino tarira, nyeredzi yavakanga vaona kumabvazuva yakavatungamira kusvikira ivandomira pamusoro peimba pakanga pano mwana. Mwari ngavaropafadze mashoko avo, kushumirwa kwawo nokuteererwa kwawo muzita raJesu. Haleluya. Ndinoda kuti mangwanani ano nditaure nekugoverana nesu pamusoro penyaya unoti iwo nyeredzi inokutungamirira kuna Jesu, the star that leads you to Jesus. Nyeredzi inokutungamira kuna Jesu. Ndine nhoroondo yandakambonzwa muno muZimbabwe pamusoro peumwe muranda waMwari waivepo kuma early 60s kusvika kuma 70s, akashandiswa naMwari zvakanyanya. Zvinonzi paakafa asati abigwa, pakaonekwa nyeredzi yakafamba pamusoro penyika yeZimbabwe ikanowira paguva rake. Kwandakambogara kunyika yeChitungwiza, kwaive nechechi yainzi mapostori enyeredzi 9. Nyika izere vanhu vane unyanzvi pane zvavanogona nezvavanoita. Vamwe ndevane inyanzvi panhabvu, vamwe inyanzvi pane zvemhanzi, vamwe inyanzvi pane zvemamuvi zvokuekta. Vanhu ivava vane mukurumbira wakakura kwazvo, vanokudzwa, vanotendwa, vanofarirwa nevanhu, vanonzi superstars, dzinonzi nyeredzi. Nhasi mangwanani ano handisi kutaura pamusoro penyeredzi ichakutungamirira kunhabvu, ndiri kutaura pamusoro penyeredzi ichakutungamirira kuna Jesu. Handisi kutaura pamusoro penyeredzi inokutungamirira kumhanzi, ndiri kutaura pamusoro penyeredzi inokutungamirira kuna Jesu. Handisi kutaura pamusoro penyeredzi ichakutungamirira kumuvi, ndiri kutaura pamusoro penyeredzi inokutungamirira kuna Jesu. Handisi kutaura pamusoro penyeredzi inokutungamirira kudenomination, asi inyeredzi ichakutungamirira kuna Jesu. Handisi kutaura pamusoro penyeredzi ichakutungamirira kuna Papa, asi ndichataura pamusoro penyeredzi inokutungamirira kuna Jesu. Handisi kutaura pamusoro penyeredzi ichakutungamirira kuna Prophet, asi ndichataura pamusoro penyeredzi ichakutungamirira
kuna Jesu. Anditaura pamusoro penyeredzi nokutungamira kuna pastor. Yanditaura nezvayo inyeredzi nokusvitsa kuna Jesu. Anditaura pamusoro penyeredzi nokutungamira kuna bishop. Asi ndikutaura nezvenyeredzi ichakutungamirira kuna Jesu. Kune vazhinji vakatungamirwa kumadenomination asi havana kumwana Jesu. Varimo mumachechi avo, vanoimba nezvemachechi avo, asi havamo muna Kristu Jesu. Vanoziva zvedenomination yavo asi havamuzivi Jesu. Vanotevera denomination yavo asi havasi kutevera Jesu. Kune vazhinji vakatungamirwa kuna papa asi havana kusvika kuna Jesu. Vakapodza Jesu Kristu muponesi, vakapodza Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Vamwe vakatungamirwa kuna profeti, vasvika kuna profeti tawana zvose, tawana alfa na omega wedu, asi havana kusvika kuna Jesu. Kune vakatungamirwa kuna bishop, vakabatira pana bishop wavo, vanotenda zvabishop wavo, vakamira pana bishop wavo, asi havana kumuziva Jesu. Vakarasikirwa na Jesu, vakapodza Jesu. Kune vamwe vakamira pamapasta, vane tariro yavo noruvimbo pamapasta. Zvinoda munzwa kuti kana pasta vakadona newe unodona, pasta vakarashika newe unorashika. Ndiri kutaura pamusoro pezvenyeredzi ichakutungamirira kuna Jesu. Nyeredzi ichakusvitsa kuna Jesu. Vazhinji vanoziva zvemachechi avo, vanoziva zvemabhishopi avo, vanoziva zvanapapa vavo nanaprofita vavo, kuti profeti vakataura achiti, bhishopi akadzidzisa achiti, mupostori wekuchechi kwedu akadzidzisa achiti, asi havana kuziva zvakataurwa naJesu. Havana kusvika pana Jesu. Mwari ngatidetsere mapapa, tive ana papa anosvitsa vanhu kuna Jesu. Ngative mabhishopi anosvitsa vanhu kuna Jesu. Tive mapastors anosvitsa vanhu kuna Jesu. Tive vaprofita vachasvitsa vanhu vaMwari kuna Jesu. Nekuti ukasvika kune vanhu vesara, nekusvika kumachechi, kana watadza kusvika pana Jesu, chawaita hapana, chaunonamatira hapana. Pano taverenga nyaya yevarume vanonzi vachenjeri vekumabvazuva. Pane matheory matatu kana akawanda anotaura pamusoro pevarume ava kuti vaive vanani. Yekutanga inoti vaive varume vaita basa rekuongorora nekustada nyeredzi, astrologers. Vamwe vanotaura vachiti ivo varume ava kana vari madzishe, madzimambo ekumabvazuva vakauya vakawanda, vari kufungidzwa kuti vakanga vari 12. Imwe theory inoti aiwa vakanga vari vatatu asi ari madzimambo. Vanodaro vanoti vaive vatatu nokuti zvipo zvavakabvisa, vakabvisa mure nerusenze negoridhe. Zvino mangwanani ano kuti ivo vaive vanani hazvikoshi. Chinokosha inyaya yekuti nyeredzi yakavasvitsa kuna Jesu. Kuti vaive vangani hazvina basa mangwanani anhasi, nezvavakapa hazvina basa mangwanani anhasi. Chine basa nechekuti varume ava vakanga vakachenjera. Bhaibheri kuna Proverbs chapter 1 verse 7 inoti kuvamba kweuchenjeri, kuvamba kwezivo kutya Jehovha, kuvamba kwezivo kutya Mwari. Kana uchifunga kuti unoziva kuti wakachenjera, wakafunda, une madigiri, wakasvika kupi nekwawakasvika pafundo yako, asi kana usingatyi Mwari, fundo yako haina uchenjeri. Uchenjeri hauenderwi kuchikoro, wisdom haienderwi kuuniversity, hakuna college of wisdom, hakuna university of wisdom. Wisdom inotangira pakuziva Mwari, wisdom inotangira pakutya Mwari, wisdom inotangira pakuziva kuti Jehovha ndiMwari. Pano varume vatinotaura nezvavo vari kunzi vachenjeri vekumabvazuva. Mubvunzo wangu unoti iwe uri muchenjeri here? Wakachenjera here? Wakangwara here? Paul unoti wakangwara ngaatiratidze nomufambiro wake. Wakangwara ngaaratidze nomuitiro wake. Mabasa ako ndiwo anotaura kuti wakachenjera here kana kuti hauna. Chechipiri chinokosha ndekuti varume ava kana dai vainzi vaiongorora vari maastrologers, aita basa rekuongorora nekunzvera pamusoro penyeredzi, panyeredzi dzose dzavakanzvera nedzavakaziva, vakaona, vakanyora nezvazvo. Pano vakasangana ne correct star, vakasangana nenyeredzi chaiyo, the proper star, vakasangana nenyeredzi yakanaka, nyeredzi yakavatungamirira kwaive naJesu, yakavasvitsa apo pakanga paine mwana wakanga akaberekwa.
Matthew chapter number 2 verse 2 inoti varume avo vasvika mujerusarema mubvunzo wokutanga wavakabvunza vari kuti ivo uripi uyo akazvarwa ari mambo, nokuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva uye tauya kuzomunamata. Uripi uyo akazvarwa ari mambo? Uripi wazvarwa ari mambo? Vana baba nanamai, tinozviziva isu kuti madzishe enyika ino kuti ave ishe ave mambo haazvarwi ari mambo, anozvarwa ari prince. Havana kuti where is the prince, uripiko mwanakomana wa mambo azvarwa. Havana kuti uripo mwanakomana wamambo, where is the prince. Vamwe kuti vave madzishe vanounganidza masoja anovamiririra, vamwe kuti vave madzishe vane zvavanoita kuunganidza vanhu kuti vavavhotere. Asi uyu watitaura nezvake unonzi uripi uyo wazvarwa ari mambo? Chanishamisa panapa mashura muchizezuru munonzi hakuna zuva rinobuda rimwe risati ramira, asi muno muikonomi yekwamwari mune zvinhu zvomweya muumambo hwokudenga tinoona zuva richibuda rimwe risati ramira. Mambo wazvarwa, Herodi ari pachigaro, mambo wazvarwa, umwe mambo ari pachigaro achitonga agere, asi kuzviziva kuchigaro chaagere kuna mambo watozvarwa auya kuzobata ushe, auya kuzotora umambo. Ndiri kutaura zvaJesu Kristu kuti unouya azova mambo. Mamhepo emumusha wenyu aripo, haambiri kuti mamhepo iwayo atange aenda, anouya kuzova mambo, anouya kuzotonga mukati memusha wenyu. Mamhepo aripo, kana iye agara pachigaro chake choushe, mamhepo ndiwo anoenda. Haambiri kuti ngozi yomusha wenyu itange yatiza kuti auye kuzova mambo. Unongouya iriko kana agara pachigaro choumambo mukati memusha wenyu, ngozi ndiyo inoparara. Haambiri kuti uroyi hwakaroyiwa naho hutange hwaenda kuti azove mambo. Unongouya huripo kana agara pachigaro, uroyi ndiwo hunoenda. Haambiri kuti rushambwa kana minyama yauinayo itange yaenda kana wamugamuchira akauya kuzova mambo mukati meupenyu hwako. Munyama uripo akangogara pachigaro choupenyu hwako chomwoyo wako, minyama ndiyo inoenda. Haambiri kuti urombe hwakushumudza kwamakore mazhinji awo hutange hwaenda kuti azove mambo. Unongouya urombe huripo kana agara pachigaro panzvimbo yokutonga, urombe ndiwo hunoenda. Iwo sara achitonga, haambiri urwere kuti hutange hwaenda kana akangouya chete akaiswa panzvimbo yake samambo, urwere ndiwo hunoenda. Haambiri kuti dambudziko rako ritange radhisapiya kana ritange raenda, unouya dambudziko riripo kana wamugamuchira akava mambo wako, iro ndiro rinoenda. Iyewo sara achitonga ari pachigaro. Haambiri zvivi zvako kuti tanga wanaka kuti ugozondinamata, unomugamuchira wakadaro, unokuda wakadaro. Kana angopinda mumwoyo akava mambo womwoyo, zvivi zvako ndo zvinoenda. Iye unosara ari mambo. Uri kunzi navarume ava, uripi uyo wazvarwa ari mambo? Tauya kuzomunamata. Kana ari mambo unofanirwa kufungamirwa, kana ari mambo unofanirwa kunamatwa, kana ari mambo unofanirwa kutyiwa. Mambo une dominion, une chikuriri, mambo une simba, he has got power. Mambo une authority, une gunya rekutonga nesimba. Zvaanenge ataura hakuna unozvipikisa. Ndiye mambo wamadzimambo. Unozvarwa ari mambo wamadzimambo, unozvarwa ari ishe wamadzishe. Paanoapia, paanosvika unouya, he conquers and dominates. Unokunda ugobata ushe, une simba risina unogona kurichavenja. Ndikutaura zvaJesu wataurwa pano, unonzi iye nevarume vekumabvazuva, uripi uyo wazvarwa ari mambo? Hatinamati Jesu usina simba, tonamata Jesu une simba, ugere pachigaro cheushe kudenga napanyika, wakazvarwa ari mambo. Ndobva zvanzi takaona nyeredzi yake kumabvazuva, takaona nyeredzi yake kumabvazuva. Vakomana nevasikana, ana baba naanamai, nyeredzi haionekwi kugungwa, haionekwi nevanotarira kugungwa. Hautariri kugungwa kuti uone nyeredzi. Nyeredzi haionekwi mumakomo, hautangi watarisa kumakomo kuti uone nyeredzi. Meso ako haendi kumiti, nekuti nyeredzi haionekwi mumiti, nyeredzi haionekwi muground muvhu. Havasi vanotarisa muvhu nemuground vanoona nyeredzi. Haitariswi, haionekwi
kwese. Nyeredzi inoonekwa mumakore, nyeredzi inoonekwa kudenga, nyeredzi inoonekwa neavo vane maziso akasimudzirwa kudenga kumusoro-soro, ndivo vanoona nyeredzi. Varume ava vakanga vakachenjera nekuti meso avo akanga akasimudzirwa kudenga, meso avo akanga akasimudzirwa kuna Mwari. Kuda kubvunza panguva yamangwanani ano, maso ako akatarisepi? Vamwe vane meso anotarisa kun'anga, meso anotarisa kuvauki, meso anotarisa kune vanodzura, meso anotarisa kwese kwese, asi meso avo haasimuki kuti atarise kudenga. Kana maso ako akasimuka akatarisa kudenga, uchatanga kuiona nyeredzi ichakutungamirira kuna Jesu. Rega kusimudzira meso ako kwese kwese, simudzira meso ako kumusoro-soro kudenga, simudzira meso ako kuna Jehovha, simudzira meso ako kuna Mwari. Ikoko ndo kunoonekwa nyeredzi. Mapisalema 1:21 verse 1, munyori unoti ndakasimudzira meso angu kumakomo, kubatsirwa kwangu kunobvepiko? Kubatsirwa kwangu kunobva kuna Jehovha, musiki wedenga nepasi, murindi waIsraeri, usingakotsiri, usinganeti, haatendi kuti tsoka yako igumuke, haatendi kuti uwire mune zvakaipa. Simudzira meso ako kuna iye ari kumusoro-soro, nekuti ndo kunoonekwa nyeredzi. Kuna Vakorose chapter number 3 verse number 1 and 2, inoti kana takamuka pamwe chete naJesu, ngatitsvake izvo zvinhu zviri kumusoro, apo pagere Mwanakomana waMwari paruoko rworudyi rwaMwari. Verse 2 yoti ngatiisei mirangaro yedu kuzvinhu zviri pamusoro, zvinhu zviri kumusoro, kwete zviri pano pasi. Vana baba nana mai, nyika yese, vanhu vazhinji vakuru navadoko vari bhizi kutarisa zvinhu zvepano pasi zvinopfuura. Yevo vana baba nana mai, zvepasi tinozvida, sekutaura pandagara ndichiita, mota tinodzida, dzimba tinodzida, yevo madzimai tinovada, varume tinovada, chikoro tinochida, mabasa akanaka tinovada. Asi pakuzvida zvinhu zvese izvozvo, ngatirege kukanganwa kusimudzira meso edu kumusoro, tione zviri kumusoro. Ndiko kune muponesi wedu, kumusoro ndiko kune mudzikinuri, kumusoro ndiko kuno rugare nomufaro wedu. Kuna Numbers chapter 24 verse number 17, muprofita Balamu achitaura, unoti ndakamuona, ndinomuona kwete zvino, ndinomuona kwete pedyo, ndiri kuona nyeredzi inobuda mumba maJakobho. Ushe, tsvimbo yeushe ichasimuka maIsraeri, hondo dzose dzavaMoabhu dzichawira pasi, dzichaparara pamberi pake. Pana Revelations unotaura chinzi iye Jesu Kristu uyu inyeredzi yamangwanani, inyamasasa inopenya mangwanani. Haleluya, haleluya. Nyeredzi yatiri kutaura panapa inyeredzi yaiprofita Jesu, inyeredzi yaitaura zvaJesu, inyeredzi yaionekwa nevarume vakachenjera. Bhaibheri rangu rinoti mistake yavakaita varume yokutanga mushure mekunge vabva kwese uko, vachitungamirwa nenyeredzi ichivatungamirira, vachiitevera, vachikwira makomo, vachiitevera, vachinyambuka nzizi, vachiitevera pamupata, vachiitevera, vakasvika muguta reJerusarema panzvimbo yekuti varamba vakatarisa kumusoro, vakabvisa meso avo kumusoro, vakatarisa kuna Herod. Now tikatevedzera theory inoti iyi varume ava vakanga vari madzimambo. Yes, they were very correct. Protocol inodaidzira kuti kana uri mambo ukapinda munyika yavamwe mambo, unoenda kwavari, wasvika ikoko, you introduce yourself nokuintroduce macredentials ako. But nhau yakaitika ndeyekuti pavakabvisa meso avo kumusoro vachitarisa kuna Herod, nyeredzi yakadisappear, nyeredzi yakanyangarika, vakatadza kuiona. Nanhasi varipo vazhinji vakabva kwese kwavakabva vachimunamata Jesu, vakabva kwese kwavakabva vakasimudzira meso avo kumusoro, asi pavakaropafadzwa vakabvisa meso avo kuna Jesu, vakatarisa kunezve maropafadzo avo pavakasimudzirwa kumabasa. Maso akabviswa pana Jesu, akutevedza kusimudzirwa kwavo. Vamwe vakapiwa madzimai avakanamatira kwemakore, maso abviswa pana Jesu, vakutarisa kumadzimai avakaroora nevarume vakavaroora. Vamwe vakachemera vana kwemakore akawanda, awana mwana uya akangana nezvaJesu, meso ake abva kuna Mwari, ave pazvinhu zvaapiwa naMwari. Ndiri kutaura nhasi kuti protocol yakanaka, but dzimwe nguva pane protocol isingashandi. Pane protocol inodzima mwenje wako, protocol inodzima nyeredzi. Rega kutevera protocol ichakudzimira nyeredzi yako. Kune matraditions akawanda netsika dzakawanda dzinobvisa Jesu pamberi pako, dzinobvisa Jesu muupenyu hwako. Kune maprotocol emachechi, kune madoctrine emachechi, kune matradition netsika
netsika dzemachechi dzinobvisa Jesu paupenyu hwako, dzinobvisa nyeredzi. Kune protocol nematradicion emafamily anobvisa Jesu muupenyu hwavanhu. Kana nyeredzi yako yabviswa, when your star is off, unoenda kunzvimbo isiriyo. Kana nyeredzi yako yadzima, you go to the wrong place. Kana nyeredzi yako yadzima, you go to the wrong people. Ndokumbira kuti uzvitarise uzvinzvere. Are you in the right place? Uri panzvimbo yakafanira here? Unofamba nevanhu vakafanira here? Kana nyeredzi yako yadzima, life yako inozara, upenyu hwako unozara confusion. Kana nyeredzi yako yadzima, upenyu hwako unodzungaira, unova mudzungairi panyika nekuda kutevera maprotocol nematradition netsika dzinobvisa nyeredzi pamberi pako. Ndiri kutaura nezveko, hama yangu, mwana uyu haasi kumba maHerodhi, mwana uyu haasi munzvimbo yeJerusarema kwavakaenda. They went to the wrong place and to the wrong person. Asi Bible wrote pa verse number 9, pavakangobva pamba paHerodhi, nyeredzi iya yavakambenge vaona yakatanga zvakare kupenya pamberi pavo. Regani kutaura hanzi pane Bible, vakafara vakuona nyeredzi. Vanababa namai, kune nzvimbo dzaunofanira kubva kuti uone nyeredzi. Kune vanhu vaunofanira kupesana navo kuti uone nyeredzi. Bible inoti pavakaiona yakavatungamirira, ikanovasvitsa pana Jesu. Vasvika ipapo vakamufara, vakamupfugamira. They worshipped him, they bowed down and they worshipped him. Vakabvisa zvipo zvavo. Philip chapter 2 verse 9 inoti iyo mabvi ose anofanira kupfugama nendimi dzose dzinofanira kupupura kuti Jesu ndimambo. Ndimi dzese ngadzipupure kuti Jesu ndimambo, kuti kubwinya kuende kuna Baba. Samambo nashe unofanira kupfugamirwa. Madzishe enyika ngavamupfugamire Jesu. Vatongi venyika ngavamupfugamire Jesu. Vakuru venyika ngavatungamire Jesu, ngavapfugamire Jesu. Vapupure kuti ndishe madzibaba emisha, machifu edzinzvimbo ngavapfugamire Jesu. Apupure kuti Jesu ndiye mambo, kuti uwane rugare rwaJesu mupfugamire. Ruponeso rwake kuti uriwane mupfugamire. Mikomboro yake kuti uiwane mupfugamire. Ruponeso runowanikwa nekupfugamira Jesu. Pana Isaiah chapter number 9 unonzi iye takazvarwa mwana, takapiwa mwanakomana, uchanzi Prince of Peace, the King of Kings. Ushe uchava pamafudzi ake, hurumende ichava pamafudzi ake. Ushe hwake hauperi. Kuranga kumupfugamira kusarudza kuparara, kuranga kumupfugamira kusarudza hondo, kuranga kumupfugamira kusarudza kudzungaira. Vanhu vese vanababa namai ngatimupfugamirei, nyasha dzigouya, ngatimupfugamire Jesu. Sevarume ava veuchenjeri, nyeredzi yakavatungamirira, vasvika pane mwana vakamupfugamira. Pavakapfugama vakafara, vabereki mupfugamirei kuti vana venyu varopafadzwe. Vakomana vasikana ngatimupfugamirei kuti ramangwana edu rive rakanaka. Zimbabwe ngaipfugamire Jesu, Afrika ngaipfugamire Jesu, nyika dzose ngadzipfugamire Jesu. Ndiye mambo wamadzimambo, ndiye ishe wamadzishe, ndiye une simba munyika, ndiye une simba mugungwa, ndiye une simba munyika yemumhepo. Munhu wose ngaapfugamire Jesu. Varamba kumupfugamira vasarudza kuparara. Dzishe wamadzishe, tiri kutaura zvenyeredzi inotungamira vanhu kuna Jesu. Wakaiwana here nyeredzi iyi? Mwari ngaakubatsire akusanganise nenyeredzi ichakusvitsa kuna Jesu. Mwari ngaandibatsire oneni ndive nyeredzi inotungamira vanhu kuna Jesu. Mwari ngaakomborerei mabhishopi, Mwari ngaakomborerei vafundisi, Mwari ngaakomborerei vashumiri. Titungamire vanhu kuna Jesu, titungamire nyika kuna Jesu kuti vanhu vagomupfugamira. Mwari ngaakudzwe, mbiri ngaende kuna Mwari. Jesu anamatwe, Jesu apfugamirwe. Ndatenda Mwari akuite zvakanaka, Mwari akuropafadze muzita raJesu. Ndinamate Baba, ndakutendai neshoko. Jesu zviratidzei kuvanhu venyu vapfugame, vapupure kuti Jesu ndishe mabvi ose munyika ino yeZimbabwe, mabvi ose muvabereki, muhama, vakuru navadiki ngavapfugamire Jesu. Vamunamate, vatende kuti ndishe vagoponeswa. Ndakumbira kwamuri, komborerai vanhu venyu, komborerai nyika yedu. Natsai umwe nomumwe anzwe shoko iri, abatwe naro, aitwe zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.